atibatike zvechobu yamakadai kuteerera panguva dzino ndo channel yenyu inonzi Kulian TV patinokupai maupdates nhau nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Panguva ino yandiri kutaura nemi tiri kutambira shoko Zimbabwe National Army mauto masoja vadeployiwa kuGuruve kuti vaende kunobata basa. Iyo nyaya yanetsa kwazvo iri kuitika paGuruve yevanhu vari kunzi 12 vakaurayiwa ende 8 vacho nyaya yacho iri kunzi zvakaitwa nauyo anonzi Enmo Zvitsva, asi apari zvino hapana kubatwa kwaanga ati aitwa. Asi panyaya dzese idzodzo ari kufungidzirwa kuti ari kushanda negroup kana kuti chikwata chevakawanda vanhu vari kuita zvinhu izvozvizvi munzvimbo yeGuruve. Asi takatarisa nyaya iyoyi pakanga pari kuita bopoto mutauro rwakanyanya mumasocial media nenzvimbo dzakasiyana-siyana, apo pari kutaurwa nyaya yekuti zvoni vanhu veZRP vari kupedzera museve kumakunguwo kana kuti vari kutora mapfumo vachingorovera pandove, vari kuita zvinhu zvisina nebasa rese, busy kumhanyisana nenyaya yevakomana umwe anoita zveTikTok achigadzira tumavhidhiyo twake tweTikTok, uyo anova munhu asitombori kana munyika yacho yeZimbabwe. Saka ndo nyaya imwe yaitaura kuti panguva ino hapasi kudiwa kuti mupedze nguva muchiita zvisina nebasa rese, pari kudiwa plan yekuti mumhanye kuenda kunobata tsotsi bhinya iro ranetsa paGuruve. Ndo nyaya yanga iri kunetsa, nyaya yanga iri kutemesa musoro iko zvinezvi, nyaya yanga iri kutaurwa pese apa neveruzhinji vachitaura kuti zvoni ipapo matiregerera mauto ngaachipindira panyaya iyoyi. So pressure yanga iri kupiwa, vamwewo vakatadza kuzvinzwisisa kuti zvaimbonyatsoda kureva kuti chii, nekuti vanhu vaitadza kuzvinzwisisa pachitaurwa nyaya iyoyi pachinzi mauto. Zviri nani kuti vapindire kana vamwe vese ava vari kushaya simba pamusoro pevanhu ivavo, zviri nani kuti nyaya yacho ipindirwe nevanhu vanozikanwa vari nemasimba kana kuti iri security ine simba inova iyo security yenyika. Saka iko zvino zvakomana vasvika paground Enmo Zvitsva asabatwa. Ende nyaya imwe iri kunetsa ndeyekuti kune list rimwe rakatobuditswa ikoko revanhu vakatagetwa, vari patargeted list, vanhu vanokwana ivo kuita 100 and something vari kutonzi vari kufanirwa kunge vachiitwawo zviri kuitwa vamwe nemabhinya iwayo. Ndo nyaya iri kunyanya kuvhundutsa nyika yese panguva dzatiri iko zvinezvi. Ndo zviripo paground, hatiziviwo kuti zvichaperera kupi, hatiziviwo kuti zvichafamba sei, hatiziviwo kuti zvichange zvakamira sei paGuruve ipapopo. Saka tangoti tingogara tazivisana nyaya sezvadziri kuitira kuti musazojambirwe nemaupdates anenge achazouya sinzi kwaendwa nemauto. Munenge makuda kuzoziva kuti nhasi vazoita sei. Saka ndosaka tangoona zvakakosha kuti tingokuzivisai kuti mauto asvika. But ndisandarowa pasi, ndisandaenda zvangu mhuri yeZimbabwe, regedzai ndishandise mukana uno kuzivisa vanhu vari muSouth Africa vanodawo kuregisterwa makambani nekuvhurirwa maFNB business account vasina mawork permits kana mastart permits. Mazuva ano zvaanyore, pane kambani inonzi Education Research inotungamirirwa naMukoma Owen, vanokurejistera kambani vokuvhurira FNB business account usina work permit kana start permit. Chinodiwa chete kuti utaure navo, but make sure kuti une passport iri valid. And advantage iripo yakakurisa yekushanda navo nekuti ivo vari reliable. Havasi vanhu vekuti vanokuitira zvinhu zvepasi pemuti, kwete. Havasi vanhu vekuti vanoita sevamwe vekuti anogona kana kutanga vanotozofara vanhu kana kuita sei. Ava vanhu vatutaura nezvavo veEducation Research icompany iri registered. Saka kureva kuti vanokutokuitirawo zvinhu zviri pamutemo nekuti ivo vacho pachavo vari pamutemo. Saka vabatei panhamba dzavo dzendakusiyirai pascreen vakubatsirei.